unongoda kungonzi ndiwe zvisina basa. Ndiwe pakuti nyaya diki saka ungoda kuti vakufoneriwo muroora kuno zvinhu zvapera shuga yapera upfu wapera ndosaka ndakanyarara ndikuda zvekutaura kutaura kutaura nechii chaka wakafonerwa iwe kana wakafonera ine kana wakafonera iwe the difference iri papi chinobva pakuti vafonere imimi ndiri muroora wavo chii kuri ndiri mwana wavo muri mwana wavo zvotedza kuti vandifonera inini semwana wavo chii kana inini ndiri muroora wavo handi muroora mwana. What's the problem? Hapana kusimudzira nyaya. Handirwadziwi nevabereki vako wangu. Vabereki vafana kundiudza kuti toda grocery rapera. Chinopa kuti vachuze iwe vachisiya inini chii. Unotitaurisa siri kwani? Ko kana vachinzwa inini ndakavarerukira. Oh, saka kurati inini ndinovaremera. Ndinovaremera. Taura uri ndivaremera inini. Ndozvauri kuedza kutaura. Ndiwataura izvo aiwa ndiwataura kudaro iwewe. Ndikuti sei vasingandifoneri. Samukuti inini ndinovaremera vabereki vako wandi. Ndozvamene muchitaura muchindorema inini. Handauti unorema but ndikutaura kuti nyaya diki ingameva kwanokufonera wani mai vangu vanotifonera yezve because ndiri mwana wako wantu iwe uri mukwasha anofonera mai vangu pakuti chii unofonera mai pakuti chii vanenge varwara aiwa kane kuti mukwasha kuti sei vanodi kumbofonera nini zvinhu respect yei tese tiri vana mukwasha anorespecta ambuya vanofonera nambuya pakudii mama vangu avambokufonere dzimwe nguva iwa ndikupe foni kana ichaura nawo pafoni inini saka chashamisirei pachii usviko kunyipira kusekerera mama takunzire zvinhu apa kuno kwabva uchindipopotera ndotosekerera because nechimoyo ndozati havandidi ndotosekerera mai kwanga tora pasi pemoyo pavaputi iri ndozvizivazvo inovengerwa chokwadi parora vese ndovengerwa chokwadi chekuita sei chekutotaura chokwadi ndoza vanhu chokwadi aiwa zvauvhure volume ngachiora ndiwe kwanokwata zvevolume waregirwa waiti zvevolume ausotanga nyaya iwewe ndasina kuzvinyararira pano inini vaudze wagara unovaudza vanogonditei vanondiitei chiva chachange mnakatizira ukamna zvinobhadharwa pfuma kuti vanofonera ivo vachisiya ini saka chakasiyana chiko zvakasiyana because ndiri mwana wavo une pamuromo iwe une pamuromo asada kuda kufa ndambosvora ndisiyei kumba kana muchona zvichinesa ndisiyei munopamaya nyigirosari mega hamoni chipindira nyaya dzenyu inini mara ndindotaurisa mufamily menyu imini iwe uri iwe unokanganisa zvinhu pano kufonera mai vakugara vaudza kuti aiwa mama ini handikwanisi kudecide anything fonerai muroora wenyu mutaure naye chinokutadza kudaro chimurume usideline pazvinhu zvese zvinoitika mhuri unenge uchimukadzi wake ngabve unotaurisa unondishandiswa ndinotaurisa wantu munoda varoora vakanyarara vanokunyepera indokudzai chokwadi handinyepi munhu ngaudzwe chokwadi mai kuvari wrong chis wrong vari wrong ndiri kunyepa here ende kutozvizati havandidi deep down ino kuti havandidi mai kubva pekutanga vanondida kupiko iwewe vakakuti pawaida unobhadhira pfuma vakakuti chana kuti mari yakawandisa iwewe pane mari inonzi yakawandisa iwe ndozviziva zvandisekuru vakandiudza sekuru vati havana kundiudza here iwe handa kubvunza iwe kuti mai kwangataura nasai mari yanoda kuroga inini yakawandisa pakunisaka kana ndisingazive munondidirei varegere kundiramba kana ndisingazive nai varegere kundiramba nondisiya kunze kwegedhi unopinda weamai yako ndizvozvo nai